Hey, va Materis. Materis, ma square sei pamuri kwakasiyana siyana. Tangoti tingotoro ma minutes mashoma shoma kuti tingoku updatei nezverufu rwa Chiedza Machingura. I think vanhu vari muJohannesburg munomuranga vari Materis munomuziya. Rufu rwachona rwaka announcedwa last week. Pamadiaries kuti tine hanzvadzi yedu anonzi Chiedza Machingura akashayika muJohannesburg. Haana kumborwara kana kuita sei, munhu akangobva achienda kubasa ndobva angodonha murodhi, achingodonha kudai ndobva angozongoendeswa kuhospitari ndobva ashayika. Saka tangotiwo muone tikupewo feedback kuti zvakafamba sei. Yes, I'm back in Johannesburg and Rimu Johannesburg CBD. I think you see also the community of Zimbabweans. Yes. Let's just try to see if you can check the pictures. So are you? Alright. Itaka kuti zvinhu zvifambe. All right. Ha, kuri kutonhora. Guys, you can really see kuti it's very cold. And tinoda kutenda vanhu vaita pari kutonhora and kune mhepo isiri kuita kune chando. But tirikuonawo panapa tine vabereki vakasiyana-siyanawo madzisawirawo. Even kuchitonhora kudai, they've also come to say goodbye kuna sisi vashayika ava. It's very, very cold. Yeah. Let's see. Hey, saka ndomatiri munomo muJohannesburg CBD. It is really a painful death kuti munhu yaana mbokwanisa kurwara zvinhu zvakangoitikawo kuti akatoswera ari kubasa ndobva the next day ndobva aenda kumba. The next day ndobva aenda kubasa ndobva akangodonha murodhi ndobva aendeswa. Saka kuya Johannesburg CBD. Ende ndakukurudzai chokwadi ndezvekuti it was difficult kuti mari dzinokwanisa kureizika yerufu. Vanhu vangu vachingoraramo zvekungotiwo zvinhu zvinenge zvakangoomawo. But community yemaZimbabweans yamuri kuona iyi, maZimbabweans anogara muJohannesburg Ellis Park vazhinji vachona ndovakwanisa kucontributawo madzisawira vabvisa mari dzavo dzekuti bhodhi ende kuZimbabwe. So unfortunately hatisi kunyanyoita coverage yachona. Ndaida kungoti muzivewo, I know kuti sisimeliwo makamiramirawo somehow avauye palive vachitibatsirai munhu zvongo vanongoende kumabhururawo zvongonzi pane nhamo yaitikawo chingobatsirai. Saka sisimeli, thank you very much. Imwe assignment yamakandipa yekuti koma muboys batsirawo family onai kuoma kwakaita upenyu vanhu ava vana mari but vakazokwanisawo kureisawo mafunds avo. So now we are taking this boat driver is going kunonzi kuchivhu. Yeah, maybe ndichangopowo mukana one or two people from the leadership vangotaurawo something.
Leadership. I'm not sure I'm going to go to 2 minutes. Anyone, I don't go to But we really appreciate for your help, and Morambe Makadaro will also support you. But also, some of the members, the critics, also many more people. But yeah, it's not just a family. We are part of your family. We put our work on our teacher. It's like we are part of our family. Because the help is not just your offer into our family. Because that you are already concerned with other people's family. So it's not just a family. It's not just enough. All right. Yeah. Thank you very much, Mkoma. As you know, kuti basarema funeral siri. We don't really make profit in Aro. We are in this business because we've got the heart of Zimbabweans. We are here. I was enjoying. I was someone in Zuro, and today in Dawi and Akurumita Buya, so that kuti basari fambe swakanaka. All right. Thank you very much. All right. Oh, Dr. Pizza. Sakama Diaries. Pano pedu pangu panasi ndasika. But in basa rachona rinorwadza rine ma challenges but I'm in Zimbabwe and I will continue to help my Zimbabweans. Kuna vamwe vachiri kubvunza kuti chii chakaitika munhu akatoswera ari kubasa ake anamboita dambudziko akangodonhawo ndobaendeswa kuchipatara. No, I'm not the one who is driving. The guy who is driving is that one ari motikara. I'm not the one who is driving. So, but thank you very much again, Sisimeli. Ndokutenda yangu again ndobasira muri kuitore kuti makanzwa kuti pane nhamo munobva matime koma munetsi batsira nai saka nini pangonda pedza and this body is leaving tonight anikwada kungobatsirwawo nongoyo kwatiri even musina mari mune pashoma pamina apo we understand kuti pane covid vana vasikwenda kubasa vana vana mari saka even if makangokwanisa kungobviso yefuel yokungoti body yende kuZimbabwe. Motikari dziripo dzakawanda, we've got my driver akawanda, motikari dziripo. Tinongosendzo pamwe chete. Maybe panozoperiwa COVID, tinozoitawo nani muzungoyo kwatiriwo, tinenge mari dzinenge dzanani. But for the moment, we are committed to help our fellow brothers, our fellow sisters. Please, let's pray for this family. This family is broken. This lady who passed away, asiya murume, asiya mwana, and the family. And the family is broken, to be honest. Especially Murume, the third party kuti Murume chachiri chishuwo chako chekuti aende kuZimbabwe nemudzimai wake. But parizvino hazvisi kukwanisika nenyaya yemaborder restrictions. Saka now achatongotiwo goodbye panapa. Ndokuoma kwazviri kuita. Upenyu hwakaoma vabereki. We are living in the last days. Ngatibatane semaZimbabwe. Ngatiratidzane rudo. Kona the days yokuti uneta chigumbu nemunhu kuti hamunetsi ndakamukumbukira munetsi handidi kutaura naye ramangwana harizikanwa kana une munhu wausiri kutaura naye izvozvo waone 2 months or 3 months just make a phone call to that person and say how are you because pauchazoda kuti muti goodbye it's going to be too late saka basi rekupedzisira tiri kurarama so anyway my diaries rambai makabatana zvamuri kuita izvozvo kuti pakanzi pane dambudziko munhu arwara unomhanya kuti ngatitema contribution pari kudiwa chikafu pari kuitika nhamo ndiyo inonzi spirit of ubuntu yemaZimbabweans. So guys, Sisimeli, thank you very much nezvamuri kuita. We just pray kuti gurupu remadiaries richangoramba rakabatana and richasvika kure. History is being made each and every time. Manzwama representatives of the family, they really appreciate zvamuri kuvaitira. Vari kufara kuti no makabatsira pakaitwa macontributions. As we have said guys, tine masituations ekuti we don't have to go direct kupa diaries paitika nhamo pari kuda rufu. Pamwe pachina panongotaurwawo masahwira kunzi kune kwakati kuda nhamo batsiranai and etc. Vamwe vanhu vabatsira mari iMDC yemuJohannesburg, mastructures. I want to thank the leadership of MDC vabatsirawo nemari yavabvisawo.
toge choma diary sabatira o ma individual baita kutipoti yenje. I would love kuti participate kwa ma follow ups in future sisi mieli nechi neti mienyu kuti sono kuti wanyo wanenge wa siwa wani wajivarichiri wa digi wariku chenge tuwa yere wakura rama say and etc. This is very important because wana wa siwa wa shingi wacho na wachiri wa digi panungo niwo follow up ya kutumono wakura rama say. So inino kana saiwa rangu basa ndapeza na kuchendo wakundo sorora. Like I attended the funeral last year. Yesterday, I drove the whole night from Harare to Johannesburg, and I have to come so that I assist. Then I also want to encourage you and my business, my directors, my companies, my managers. Somehow, your presence is needed as the manager or as the director of the company. My families, my clients, they feel comfortable, but the moon is not relaxed. Be involved in your business. You have a business, you have a business, you have shops. Somehow, you need to be there as the director of the company. Irregardless, you have management, you have managers, you have transport, you have procurement. You need to be involved. The economy is becoming very bad. Somehow, business is not going to kutsikira, and you have to lay out vashandi kutvashandi vasachendai noso sara uchitase kana singaziye. I have trained myself kuti I can do the repatriation, I can drive the body, I can dress the body, I can do embalming, I can do everything. But anyway guys, thank you very much. I ndibi se mask. Oh. Ndabisa mask. Ndabisa mask yachona. Kuna ngwa chitwada kuona mask ndabisa. But thank you very much. God bless you.